kunzwa nyaya kutaura zviri kuitika pare zvino hatisi kutongoda kunzwa munhu ane nyaya yehondo nehondo zvakapera munhu ane nyaya yehondo akatorasika taure kuti gadzirise nyika yedu akamugaigone muchingotaura kugadzirisa kugadzirisa unogadzirwa nani tese katakadai muchiita sei What people they after rule and divide, and they want regime change. If you want to know that, you own patopinda munhu unozati ipa pakati pako iwe hakuna munhu akanaka the so-called superpowers vane munyati mumwe chero amunoti machinese acho ane zvaari kutodawo just like murungu wacho. Just look in Afghanistan. Just look in Afghanistan. What's happening now? They want to say no. Just look in Afghanistan. Look in Iraq. They would batsira nyika ino imahare. Saddam Hussein, they killed him. Is that what you are saying? No, don't disturb me. Saddam, they said what? Why can't you confront them? Come and build. That's our motto. Machina inzwa mudhara kwete zvaunoda iwewe ita so machina kunoko ari kunza matenese 5 rand handiti uri kunzwa here akachipa handiti but iwo ndikatenga inene kana a6 kana adhidhi handiti kumpedza namo yakanzi made in China but yakasimba handiri kuzona saka vanoendesa kune mari dzokanaka unokounzawo junk product wakambotenga hautsinyo muchina murungu haana yakasimba kana ndekuise muno ibhata China is that's a level. That's a level. Made in China. China got zero original. One man. We know that but original no got China. China. You know got China. Bata na ichi kwa basi na tofamba hizo. Kana yona. Hawa yanopele. Hawa yanopele. Yati kambada made in China. hapana munhu anoinvesta mari asikatsvake zvaanotsvaka gara makangoziva izvo munhu wese anoinvesta mari ane zvaari kuda mukubirwa makasvinura aitora mari nezvinhu zvisingasenzeseke Thomas Butter. Thomas Butter. Thomas Butter. Thomas Butter. Thomas Butter anobva kupiwa andokune galari yake kaiko kwakatombobiwa kanga bhutsi kemamirioni export Thomas Butter kana mune mavhaniseni aya aigadzirwa papelaya paacross district but achitengeserwa kuengland but zvaigadzirwa muno
because he trade ndo trade yacho iyo musanakirwe neteki ka mudze kuti ngaanotsvage tenesi chaundauye naye panapa utaura kuti aitenga mari yakati timpe imwe mari anotsvage tenesi iyoyi saka mutaurire mudze auchide futi inozoswa lepo asi abva kuno enda unotenga utaurira enda unotenga mafama shoes muona fama shoes nharo dzako dziri papi nharo dzako dziri pauamenini iona dzangu dziri pakuti inini chaina muno minonza mazhingazi asi kuri kuona naamerica haitumiri zhingazi avadi mutonoza kuti muno ndomo kutona mashinga chete muno mndu dumping Africa yes zvambonye vachinzi mafoni aya tumbudzi zvinogadzirwa nevana rubva grade 1 apa makutonoza munomeenda nako kuripewa unoti anokagadzira anokutaura kuti handichagadziri foni yakadaro handitokumbogadzira anokutaura kuti handigadzire wetongodawo kurova anotokutaura kuti handigadziri chete anotokutaura munhu wako wekuziva anokutaura handigadziri asi asingakuziva anotaura kuti mira ndimbotore ndipe mari yedeposit se kune mafoni akanzi china nemamwe akanzi original kune nokia inonzi china dzese dzakabva kuchina neoriginal yacho original yakabva kuchina iyo yacho ine tuma simuka yakabva kuchina but iyo nengoti ndine nokia handiti nokia yako tototi nokia africa nokia america zasiyana nokia kwanine wasim oji ariko mawansim asiri futi maoji atowandisa ariko muno muzimbabwe mashingas aparona here panapa from Canada up to here unoti kucanada hakuna mashingisho ariko hakuna mashingisho zviriko hakuna kusina zhingas basi kuno zvakawandisa muafrica zvakawandisa kwadoti muafrica kana uda kutengawo zvakachipa unotengawo zvakachipa havasinaitipa choice mani ana ndakapfeka tenesi yakanaka inoti yakanaka ndanoitengawo mupedzanamo ndikatendera mutauni mashopu meseka pandinoona original exemplary Canada in Canada are we believing where are we together we were together we're together hakuna mpedzanamo hakuna second hand yekuti toenda pampedzanamo pabhero but kune Salvation Army zvinhu zvese ikoko zviri original zviriko kune Salvation Army yo unodoneta zvinhu zvako ndokaka zvakatotangira ikoko mastreet kids haana kutangira muafrica kana wakazviziya ikoko ndomakatangira iyo mastreet kids wakatanga kuzvinzwa rini zvekuti kune street kids ungausatoambo zvaro mapenzi akawandisa aiwa bonzo nyaya yekuti street kid wakatanga kuinzwa 99 before independence wakambonzwa kunzi kune street kid muno muzimbabwe muno
but kuamerica anga ariko mastreet kids akatowandisa aisishona kawe ndoko wakatoka ndoko akabva mastreet kids mastreet kids akabva uko asi the important tosvika kuine delight but olivin yedu iriya unoiwana kupizwa kuti utsvaga olivin kukupa mari utanatsvagire 2 liters yeolivin kana kuti 750 ungatopinda mashopu akawanda ozoiwana papaya handiri kuona but olivin iri papi apa nditi njo yedu kamuno but izvozvo unotenga chiwe rizende kuzimbazvaizvokuti watogadzira olivin yacho muno mavana hawana ukatoda mafuta kuti wapinda musupermarket utononanga padelight ndiyo mafuta ari ayo iwo kanoda t-shirt yakasimba unoitenga inini kupedza namo ndikana mpedza namo wanzwa ndikana mpedza namo kandotenga second hand but iwe kana ndakaipfeka unotota musika kuti wakaiwana t-shirt akakumuriswa nemwe munhu unzi nditengesere unotenga dzimwe 52 taunda akuna unzwa mtaunda akuna pane musana nayo kakachikaki changu chimwe chegreen netop nechibhachi chacho chegreen handiti urikuona trouser area ndakangoriwanikidza from bero but nhasi mumwe munhu December. I've come again. Ine hama dzaude kuSouth Africa dzakawanda. Andika vana vanobva muno machiri kuSouth Africa mburi right. Unzwa. Vakaenda ikoko. Hapana zvakatopeta kana kuti vanovigira ikoko kuSouth Africa. Isakudikana mari. Tuko hama yakaenda kumbe vachidunza kuti nyika iri right. Just because my country Zimbabwe is peace. I want to say very peaceful. My country very peaceful. My country is very peaceful. I can't go in South Africa. When I'm going to South Africa, I'm not going to go South Africa. unokuright zvako ka but hatisi safe iwe ukaisa 100 rands momwe izvozvi 100 rands ari kuSouth Africa haipedzi ungati unopera 2 minutes neziro mablanda akasvika pana vandidekandichinja $20 handiti vandakazomona vandisina namafe hanzi nabomba noaisi unongori mambo ka enero wakona kuti une mari wakona kuti une mari ukaburitsa 100 rands haubude mubhawa unomubuda mari yavo iri kusenza inini kunoku ndikaisa inzwa nezuro ndakapiwa $90 handiri kunzwa masikati pandazoya kunoku yamwaita kulonji unosvira nekudzoka handiti kunoita sei unosvira nekudzoka ndichidzoka unoza ndasvikawo mandine mari ndatenga zvanandikuziva kuti hamuna ndasvikawo mandine unge $30 chakuti saka ndaiti hapana $100 dzoka ne$30 chakuti kutaura ranzi upenyu unongoda this country is very free and fair, Sonia. What's on my time? Life. What's on my time? I'm so. unotenga machakalaka
ukaenda kugrosari ne100 uriko kunotenga zvakawandisisa asi ndikabva nowe panapa kuenda kwaokei kunotenga maokei muno muzimbabwe zvinhu zvatinobva nazvinotenga zvandre taisa kubvumidzwa kusvika muna fest but kana kuti taisa kubvumidzwa kusvika kwakati but kwakavhurwa kuna fest kwacho haana kana chinhu 1 chaakamboita muna fest imomubvira hapana chaakamboita muna fest kwacho kana ungodyawo anongoronga akapfuura namwe but chawaichemera uda kuita imomo mashopesa akavharwa nadotameni kuna fest kuna babas chichichiwa hanzi chinonzi barons haasviko anogomera wachina ukaita mari unotishopa mdara tinatize 1 chinja makatenga mabhabhas aiwa nechigreta menzizo hamusisina zvinhu mani ndapinda pakanzi greta menzi aiwa mdara une chii pana mbhabhas hapinde unogoma kuna kameruni ndinambuya nehanda mari inokwana zviviri mari chekuita aiwa dara makambotenga na sheti yemabhabhas makambotenga sheti yemabhabhas ipi iri kuba enda munoitora iuye panapa harabe nezvemai manje nezveafter independence pane naeric davis zvakudhara zvairambiswa zvemai manje Balance yangofanana nenhingi Sales Express. Topics anabasa yanaitikazi. Nopindika zveshe. Truth makamotenga mauweth enu. Truth ndo topics ka. Iwe topics. Pamwando basa unongokiya handiti. Muri yako yochitaura rusatu amudzidzisa ane ma certificate ka. Arungo yabva mumba. Chari kugona kugara pakoni. Kuti aende kuindustry anoenda kopi ungadzinge kana munin'ina wako tenda unotsvake basa. Utoda basa rekumupa mari yechingwa every day kuti atenge. Kuna ma projects akuita. Yo ya deny. Kuna ma projects. Anotonoza. kakawanda tukashenda makamana akawanda kwa mnatengo wewe bwana bawe andichaita nguva yaraitsvakwa taitoruwana tichipinda kupi Liver Brothers ndakasenza Regiden Komen ndakasenza Badela ndakasenza Parenyarwa ndakasenza akavasenza uku hakuna kunoona mdhuru so can tell me makamana here
Sipo nobikwa sei? Tutonongo usipo. kana ndiri kusipo azviro ndobika sipo Iwe. Izi musa. unamoni munhu wese ari musoft department anongobika sipo Sipo musa. aiwa ndati Ufamba sasa. munoti munhu wese ari No. munhu wese ari musoft department anobika sipo aiwa dai munhu wese ari musoft department anobika sipo Yo unosatika. aiwa dai dai But you Aiwa, ife intelligent. Don't cover. Ife intelligent. I want to kana wanzi nepa sipo. Unono zepa.